Muri Zimbabwe mamuka seko kwa muri kumatima na nyika todaro kuti aiwa ndokuwa naye amuri vatano zita ndinonze Sylvester mwana wekwa tapfuma nei nasuyo na handisura kukupedzera nguva ndauya nemashoko akanaka sekuru Nyamasvisva vanova sekuru vakamutswa kuti vabvakachire muhana nemupfungwa nematambudziko evanhu vasina kuudzwa vokutaurira mamiriro akaita zvinhu mumusha. Vanogona kukuudza zita remuroi wako, vanogona kukuudza kung'anga kwaakaenda nezvaakaudzwa nezita ren'anga yacho, vanogona kukuudza zviri kutoitika mumba mako kana kuti mumba mako mune mari izvozvi chero ukati aiwa sekuru handina ivo vanenge vachizviona kuti mari unayo. Vakazviita ndakatarisa sekuru vandiri kutaura ava chinhu chavakandirovera dare ravakandirovera rekutanga randakatanga kuona kuti sekuru vane chipava idare vamwe amai vakauya vakati tine mwana wedu ari kurasika njere vari kuEpworth uko asi hatisi kuziva kuti mwana uyu ari kupi. Ndakaona muchiita interview nasekuru vachitaura kuti vanobatsira vanhu zvinhu zvakasiyana siyana. Ndachida kumbovaedza unombira kuti mundisvitsewo ikoko nokuti inini handina mari. Ndo pakazoita kuti ndipindewo pabasa ipapo ndo pandavafonerawo sekuru ndikataura ndo nyaya iripo vakati rega tipinde mudare ndione kuti nyaya yakamira sei. Pavapinda vakati ndaona mwana paari avakashaya iyeye ari kutowanikwa kwaMurombedzi ndo paari. Ndakati inini sekuru kwaMurombedzi kwakakura mwana uyu anowanikwa papi mwanakomana ari kurasika njira ari kupenga ari kuma 30 something years. Vakati mukasvika paMurombedzi munosvikotsvaga munhu ari kupenga achitaura kuti tiri 31. Kati hanzi chero shopu yamapinda ndo vatarova motikari nevabereki vemunhu vatasvika paMurombedzi. Chokwadi munhu watakasvika naye pekutanga pashopu yatakasvika pekutanga zvikanzi tomuziva. Varaita wabata kutenderera paMurombedzi vanhu vese vachibvunza mawindi achitaura vapiko vachitaura kuti tinomuziva ane 4 days vamwe vachi 3 days ari pano achirara panze paaitoti ndo pamba pake achiita po matitle deeds nezvimba rural council. Saka ndo pandikuita sei pandogara kupupura kuti izvi ndakazviona nemeso angu no ndakasvikapo paMurombedzi munhu aine 3 days achitogara ipapo achipenga achitoigirwa sadza nemwe musikana anonzi Kedha wepaMurombedzi. Mukaenda paMurombedzi pane vanhu vanolodha mota ipo pai munovati chimagweja mawindi. Mukanovabvunza nyaya yemukomana anonzi Taonga aigara paMurombedzi vanokuudza. Asi izvi zvakaonekwa nasekuru paGrass vazviona vakatoona paari vakati ndakumubata ari ipapo chiendai ikoko munoita se munosvikomuwana ari ikoko. Zveshuwa takamuwana tikabva naye kwaMurombedzi isusu veSly Media TV ini mukoma Sly Simbiye basa ndikaenda naye kumapinga vane kwavanoshandira kwakasiyana siyana mumusana mugaro Bangeti asi kazhinji kacho vanowanikwa mumapinga murodhi inoenda kuChinhoyi. Ndobva tasvika ikoko within 30 minutes mukomana uye akabva vamurapa akapora. Ndopane nyaya yangu ipapo vakamurapa ne 30 minutes achirasika njere akapora. Ndatasvika kutora nguva yenye akawanda. Nhasi uno mumwe muchembere anoona nyaya yataongwa akaonekwa kwaanga ari nasekuru arasika ndokubva vabhipa sekuru ndokuzviona mumweya kuti munhu ari kundifonera uyo ari kundibhipa uyo ane dambudziko regera ndimufonere. Ndobva vamufonera sekuru ndokubva vatanga kumutaurira zvinhu zviri kunetsa nhamo nematambudziko nekushaya mari zviri kuitika muupenyu hwake nekurasika kwenjere kwemurume wake pamwe chete nekutambura kuri kuita ambuyava nevana vavo vavakaendesa kuchikoro uye nekusamira kwakaita zvinhu mukati muupenyu hwavo. Vataurirwa zvinhu zvavachemedza. Ndinoti munzwe sekuru vachitaura dare rambuyava pafoni. Halo, ndiri kumva. Muzukuru, nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutarisa muno mudare pachiringiso changu ndichiona mamiriro akaita nhau yako. Mamiriro akaita nhau yako muzukuru, zvinhu zvako iwewe hazisi kufamba zvakanaka. Why zvinhu zvira? Pane nhau yakaitwa yeushereketwa wakabatwa wakagadzirwa asi magadzirirwa kubva kune murume unoti murume wako baba
kududza kuti murume pakaiswa mweya wekuparadza chinhu chinonzi pfuma, kubva pachiiswa mweya wekubirwa chinhu chinonzi njere, kureva kuti murume wakwewo pakutarisa pagirazi apa pfungwa dzake dziri kutenderera, haasi normal. Ndizvozvo akatonyasa kunyasa kutopenga zvakapurikidza. Ndizvozvo matatu. ndotarisa mudare muno pakutarisa chiringiso pano pashona mazwi nhoroondo shona nemurakidza zvokusvika pakumira kunzi magweta, asi kuva gweta uchigara mumba usina kubasa kwauri kuenda zvinoshandei? Nekuti ndikutarisa mwana musikana wakabara iwe aripo pamukova wako asi akamboenda kumurume, asi shona yangu pano ndichitarisa pagirazi kuenda kumurume akaenda asi hapana sendera wakadya saamai. Vakanga vari vabereki vake vaaikoshesa ndevekuchechi. Izvozvo uri pakasununguka handiti? Ndikapendeka. Mwana akaita muchato wake wandiri kuona apa uri kubuda apa, ringi akapfeka, asi muchato acha unoziva iwewe. Nhasi iwewo shona nemazwi mwana wako iwe akaita makore aya wakasumudza zvigunwe zvako 4 izvi, asingagone kuuya pauri nenyaya yekuti vanoti makaromba kana kuti uri muroi. Ndizvozvo asingagone kana kubatsira nei, asi zvinhu zvanooma adzoka ari pauri nhasi iwewo muroi. Izvozvo mhuri yako muzukuru iri kushupika kana kuti iri kutambudzika? Kureva kuti nhasi uno izvozvi ndiri kutarisa pano, kutarisa kwandiri kuita izvozvi, pfuma yamuri kutengesa, une mota yauri kutengesa iwe. Mota iyi nhasi kutengesa kwauri kuita haisi nyaya yemafaro, uri kutengesera mota yekuti mwana abhadharirwe kuti asasungwe panyaya yezvinhu yeupenyu hwaairarama achiloja imba yaibhadhara mari yakawanda, asi asvika haachagona kubhadhara mari ipi iyoyo. Wandinzwa muzukuru? Asi wonaka mwana wako ndiwo mutemo igweta, asi gweta raakusungiswa. Ndizvozvo mukomana zvinondotarisa panapa. Nhasi uno mwana ungadedze semwanakomana yeye akabira mhiri akaenda kunyika iri mhiri. Wandinzwa muzukuru? Wakaenda kuCanada ukakanganwa amai, akakukanganwa enda hadzoke. Asi mwana uyu chekutanga chakatanga kuitika paari, mwana wako haana respect. Kumapeto pane nyaya inoda kubhadharwa, unotukiwa nemwana iwe kuti akutambidze chinhu. Ndizvozvo mwana wako ainotanga akutuka, asi pari zvino haachatambanidza maoko kana kukupa mari. Kana ukataura nyaya yemari haachapindura. Ndizvozvo ndizvozvo asi haadi kuti kumba kuye kana chinhu chinouya kumba kwako iwe. Hakusi kutoroorana, hapana marriage apa. Ndotarisa ini nokuti mukadzi uyu zvaari kuita, pfuma yemwana wako ndo yaari kushandisa. Bozi ndikutarisa makore emukadzi uyu, mwana wako haana mhuri, asi mukadzi ane mhuri, ane mwana akura. Nhasi uno mwana wako akashanda akawana mari, mwana wako ari kuti ane imba asi yakaiswa muzita remukadzi. Ndizvozvo Saka toti imba ndeani? Ndiye mukadzi nemwana wake. Muzukuru, nyaya dzako unobatsirika. Nyange wati hauna mari, wati hauna kana $, asi unobatsirika. Motika ikangotengwa sekuru handimbomurashi. Motika ikangotengwa sekuru handimurashi. Taonga uyo. But mota iyoyo dambudziko rairi kuita ka? Dambudziko rari kuita mota yandakuudza yamuri kutengesa ndeyekuti bhaya akasvika. Bhaya akasvika, bhaya ari kuti ndiri kudzoka izvozvi kuzobhadhara, mangwana haadaire foni haadzoka. Haachatoda kunzwa nezvayo. Ndizvozvo ine nguva mota muchiitengesa, asi inotengwa. Then nyaya yakaiswa pana baba murume wako akura, makore akakura, ndiri kuona ari munhu anopenga, rega ndimuise kuvanhu anopenga. Ndizvozvo zvinozvizvi dambudziko raainaro raita kuti musoro ari kudanana nawo aizinavo. Ndizvozvo inova nyaya iri kudhonzera chete pakuti apinde mumhosva. Iwewe chaiye nhasi uno mumba, chinhu chinonzi bonda hamusisina muzukuru. Sori nekutaurisa ka. Hazvina ndaa, ngatifambe nayo. Bonda hakusisina, murume akukusema. Maakurarama sasisina bhuti kana muri mese, nemutauro chete ndo isingapere. Ndizvozvo
asi iwe uri munhu akambonga achisenza uchizvishandira asi pari zvino hauchashanda. ndizvozvo sekuru. Ndichiprofita muzvikuru izvozvi kudaisa sekuru ndiri mudare zvangu, hauna kana dhola muzvikuru, handina, hauna kana dhola izvozvi. Chekudya ndanzwira mumba mako, so rega ndipinde mumba mako, chekudya izvozvi hamuna chirimo. hamuna. Mashoko angu usacheme muzvikuru, usacheme, usabatikana, utaura nekuprofita. Ndoda kuti ndikubatsire. ndizvozvo Ndoda kuti ndikubatsire. Hazvinei kuti hauna mari, but ndoda kukubatsira. Halo, ndiri kunzwa sekuru. usabatikane muzukuru wangu, handiti? Ndikunzwa kufara kuti ndaona ari kunditeerera. Ndanzwa nekuzi chatanga wanditsira mari yakati ndikubatsire, ndisi ndoti handina. Aiwa, usachema muzukuru. Vanhu vanozviita zvokuti ndipe mari yakati ndikubatsira. Inini dare ndakupa neairtime yangu. Kureva kuti unofanira kuyambuka, ende chandoziva wakayambukawo ndikanganwa muzukuru. Handikanganisi. Ya, ukanganwa. Undizive ina handikuzive. Ndizvozvo. Ndoda kukubatsira kuti nyaya ifambe zvakaita sei? Zvakanaka, handiti? Zvandofanira kuti ndiite muzukuru, regai tione titaure neveSly Media. Ndo vanowanza kuona nezvenyaya dzangu, vanozivawo kuti vanhu tinovabatsira kuti zvinhu zvifambe. Regai nditaure neveSly Media tione kuti vangadii kuti vaone kuti vangazosvike sei nemi kudare. Handiti kudare munokwanisa kusvika? Ndinokwanisa kusvika, asi ndinonga ndinotoita zvekunzvenga. Kunzvenga ipapo. Because vana venyu vane matauriro avanoita. Zvokunzi murovaro izvi vane nguva vachizvitaura. Ndizvozvo. Hapana, taura nemedia ka. Ndakawirirana naye, so kune nguva kutomudirira peturu inini wacho. Mugona kusvika kudare ndikubatsire muzvikuru. Ndifamba handiti taura naye, anokufonerawo Sly Media kana achikwanisa kukutora even mangwana kana rini. Auye newe ndikoita mangwana chaiye mangwana. Zvakanaka. Uyu akapuwa anobva atoendeswa kukoti. Ari kuendifana kuenda kukoti. Ndiri kuzviona kuti nyaya yake yakananga kukoti. Ndoya uri kutengesera mota. Mota hausi kutengesa nekunakidzwa. Ndiwe wakanga wapinza mota. Ndini? Mota izvozvi uri kutengesa nenyaya yedambudziko. Hausi kutengesera kufara iwo. Uri kuda kudhivhenda mwana kuti asasungwe. Ini kutoti zvepamusha pano because ndini mai ndini baba. Ndizvozvo. Nokuti mota wakaipinza uchiida. Mota iyi Honda Shata nditi? Ndizvozvo. Ndiya 2020 chiri kubuda apa? 2020 hybrid. 2020 handizvo hybrid. Vachigona kubata izvo varara wakubata mangwana vaueni nekudare. Ndingovabatsira nemari yacho vanenge vataura ilift. Zvakanaka. Ngana mzigo. Waringame kurenyasha. Zvakanaka chema. Mazvika. Wongo kamburi yeZimbabwe mazvinzwira chiri musakasaka chinozvinzwira. Ambuya vaudzwa dare kuti murume wako ari kurasika njere. Hapana ukama pakati pako nevana vako vawakarera wakaendesa kuchikoro. Vakakuvenga zvekukuvenga zviya zviya. Vakatauriwa unzi izvozvo nemota yemhando yakati yauri kuda kutengesa, kwete nekuda kwekuti uri kuda kuitengesa. Akati zveshuwa mamunzwa vataura zveshuwa imota yandakapinza mukati menyika ino, asi ndiri kuitengesa nekuda kwematambudziko emwana aikoromora dzaaikoromorawo kwaaigara ikoko arohwa nenhamo. Asi sekuru ari kutaura kuti uya kuno ndikugadzira. Hanzi nasekuru kona ndaona pagirazi rangu ndikakuti uya kuno ziva kuti zvinhu zvako zvanaka. Chiri kungodiwa ndechekuti kana ndakuti uya kuno iwe wosvika wosikotevedzera zvandinenge ndataura, nyaya yako inobva yapera. Kana kune vamwe vaiti inogona kutobuda ipapo sezvakaita Taonga akapona ipapo. Vanogona kuti imwe inogona kutora svondo, imwe inogona kutora mazuva 5, imwe inogona kutora mwedzi. Pamwe pacho inogona kuti netsei nekuda kwokuti tinenge tichirwisana nemunhu hondo kuhondo. Munhu anoroya anopinga vanhu akaromba anogona kuziva kuti uri kuitei muupenyu hwako. Saka anogona kutoziva kuti waenda kwasekuru naiye ombozama kuti arege kuti mishonga inenge ichishandiswa itadze kushanda. Asi sekuru anoti kana ndatotarisa pagirazi pangu chirakazoita hondo nene chirakazodii, hakuna munhu anondikunda kana ndatozviona. Ndinogara ndatozviona kuti uyu achandirwisa, asi iwo zvimwe zvinhu handikuudze.
iwewe semutendi noti unogona kuzoderera kuita se kutenda kwako semunhu ari kurwarirwa asiri ane zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka muupenyu. Nekudaro tiri kuti iko yezvinezvi tiri kutaura kuti kana wambozama wamboteerera imboenda kuna sekuru umboona kuti vanogona kukuonera here nyaya yako paglazi. Vakaona nyaya yako paglazi kana vati huya ziva kuti ndaikunda. Chireka kunochema ndai sekuru zvichazodii zvichazoita sei. Vari kutaura kuti ndaikunda. Mane matestimony pano paSky Media TV. Ambuya vanobva vaudza kuti ndikutengesa motikari. Havanobva vaudza kuti zvinhu zvakandiomera zvakadai. Havanobva vaudzwa kuti iwe nevana vako zvaida. Asi vega vakangozviona paglazi vakatanga kutsanangurira mai. Saka maunzwa gogo vachidonhedza misodzi. Zvamunoona vanhu vari kunzoo. Vanhu vakaremerwa. Vanhu takaremerwa. Asi sekuru nyamasvisva vakatumwa. Imbovaedzawo umboona kuti nhamo yako iwowo haibude here pagirazi nemuroyi wako hazvibude here pagirazi vakazvirova 2 feet. Satan Sylvester Tafumane ndinatatenda Magara. Ndoti aiwa ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa video rataonga riri ipapo munotoriona rakanzi taonga airasika njere akarapwa nasekuru nemaminutes mashoma. Nekudaro ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa. Simbi yebasa tatenda. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.